Precious Jesu, amen. Tenda kuwafana zvekare mariko nano tinobvisa Mwari. Amen. Toda kupfuurira mberi pfungwa yataviri nayo musi wechitatu pamusoro kuti shoko raMwari ndiwo mweya. Amen. Maybe tirave zvekare patakarava musi wechitatu pana John chapter 6 tongorava verse 63 yoga. John chapter 6. Mweya ndiye unoraramisa, nyama haina maturo. Mashoko andakataura pamuri ndiwo mweya noupenyu. Amen. Tisharopafadza shoko ravo tigare pasi. Amen. Now, takaona musi wechitatu pamusoro peshoko raMwari kuti shoko raMwari kwatiri haasi mashoko anongoravwa kana kuti mashoko anongotaurwa. Pane chakadiwa naMwari pamusoro pedu kuti tiunzwe kuupenyu hwaMwari. Takaona kuti Mwari wakataura neshoko rake. Bhaibheri taura richiti nyika yatinoona ikavapo, asi mweya wake kwai waifamba pamusoro pemvura. Saka nyika haina kusikwa neshoko raMwari, zviri kunze kwechizoro chaMwari. Zvotonesa kuti kubudirira kweshoko raMwari kana kuti kuitika kweshoko raMwari hakungovapo nekuti shoko iroro rangotaurika, asi panofanira kuva nechinodarika kungotaurwa kweshoko raMwari. Sekera Jesu vachiti shoko randinotaura mweya. Amen. Asida kukudzai kuti Jesu pavaitaura shoko ireri vachiti shoko randikutaura mweya uye upenyu, vazhinji vakanzwa richitaurwa. Pane zvinhu zviviri zvaiva pakutaura kwazvo. Ishe waitaura, Bhaibheri taura richiti aitaura norurimi rwavanhu runongocommon. Anga asingataure nerurimi rusina kujeka, rusinganzwisiswe navanhu. Saka pane zvinhu zviviri zvaiva kunyangwe pakutaura kwake. Paiva nenzwi rake, andikati verbatim, kutaura kwaaiita ikoko vanhu vainzwa. Asi shoko rake raaitaura paifanira kuva nesimba romweya mutsvene kuti rikwanise kundobata zviri mweya yaiva vakatemerwa kuti vanzwe. Like pazuva rePentecosta, Peter akaparidza. Peter aparidza, zvinonzi vakanzwa shoko vakabayiwa pamoyo. Havasi vese vakangonzwa mashoko aitaurwa naPeter, vese vakamanzwa, but pane vakanzwa shoko iroro razodzwa nemweya waMwari kuti rikwanise kundobata zviri mweya yavo. Israel vakadya mana 40 years, vakapiwa murayiro munguva iyoyo, vakaona shongwe yemoto, shongwe yegore. Asi Bhaibheri taura richiti vose ivavo vakapararira murenje kusiya kwaJoshua naKaleb. Chakaita kuti Joshua naKaleb vararame, mukaverenga Deuteronomy inoti vaiva nomumwe mweya mavari. Kurati shoko raMwari harisi mashoko anongotaurwa, asi kuti pane zodzo iri seri kweshoko iroro kana rataurwa. Israel Mwari wakavapa murayiro. Paul anotaura achiti murayiro mweya, kuti murayiro ndo mweya. Ndizvodi? But Israel vakapiwa murayiro uri pamahwendefa amahwe. Vakarava murayiro iwoyo vakaunzwa uchiverengwa naMozisi. Asi murayiro iwoyo
vauchengeta. Romans 9:30 yoti vakatadza kundobata kururama kwainongedzerwa nomurayiro iwoyo, nekuti vakangozviita namabasa omurayiro, kungochengeta murayiro. Mwari havafadzwi nazvo. Kana vakati usaba, usareva nhema, usaita upombwe, Mwari havafadzwi nazvo nokuti warega kuita izvozvo. But pane chinorehwa naMwari kuti kana warega kuraramira izvozvo, pane chinofanira kuva zvino. It's like Ishe vakati, kana mweya wakaipa wabuda mumunhu, kwai unoringaira nenyika dzakaoma utsvaka pekuzorora, kana wasaiwa wodzokazve. Ukaona imba iyo yakachena yakatsvairwa, kwai unodzoka wanotora mimwe minomwe. Kureva kuti chinokosha hakusi kungobudisirwa mweya wakaipa. Kana mweya wakaipa ukabudiswa, pakasara pasina chinoraramira chiri mweya waMwari, mweya wakaipa unodzokazve. Saka shoko raMwari kwatiri havasi mashoko anongorehwa, asi kuti shoko raMwari kwatiri rinofanira kuva nesimba rechizoro chomweya mutsvene. Ndochikonzero Israel vanzwa shoko raMwari, kwai vakapararira murenje, nemhaka yokuti havana kuvhenganisa shoko ravakanzwa nekutenda. Bhaibheri rinoti kutenda chizaruro. Revelation kuiswa pachena. Chinoisa pachena mweya waMwari. Amen. Saka shoko raMwari kwatiri haasi maretera oga, haasi mashoko anongotaurwa, asi isimba raMwari nemweya mutsvene zvinotiunza kukururama. Paul oreva pana Roma chapter 1 kuti handinyari noda kuivhangeri nokuti isimba raMwari. Mairi vhangeri, kururama kwaMwari kunoratidzwa zvichitibvisa pakutenda tichienda pakutenda. Can you see? Saka the purpose yeshoko raMwari ndeyekutiendesa kukutenda. Bhaibheri rinoti kutenda ndo evidence, ndo chisimbiso, ndo chinobatika chezvakataurwa naMwari, zviririmbiso kana tariro yekutenda kwedu. Can you see? Saka kwatiri shoko raMwari rinodarika manzwi angangotaurwa, rinodarika maretera angangonyorwa. Amen. Now, takapesera kuona pakanyorwa Ezekiel achipfudzwa nomupata wakanga uzere mafupa. Akanzi mafupa awa angararama here? Ezekiel akati miMwari ndimunoziva. Akachudzwa zvandichiprofita kumafupa awa. Now, kuprofita kutaura shoko raMwari ndizvodi. But hakusi kungotaura kuti angova mashoko ataura, nekuti I think mukacherekedza pana Peter wokutanga chapter 1 dautingorava Peter wechipiri rather chapter 1 can you read verse 19 maybe to 21? Chapter 1, verse 19. Uye tine shoko roprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unobvenekera mune rimba kusvikira utonga huchituka nenyamasase ichibudira mwoyo yenyu, muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita worugwaro unongodudzirwa nomunhu,
nokuti hakuna uprofita wakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomwe. Hazvina kungoperera ipapo. Tine shoko rakasimba rouprofita ramunoita zvakanaka imi kana muchiriteerera, nekuti hakuna uprofita hworugwaro hunongoitwa kana kududzirwa nomunhuwo, nekuti profesi haina kuuya nemunhu, asi kuti mweya waMwari wakafukidza vaprofita ndobva vataura sezvairehwa nomweya waMwari. Anti munoona vaprofita havana kungotaura, but mweya waMwari ndo wakauya mavari. Like we saw Ezekiel anonzi mira netsoka dzako, woti mweya waMwari wakapinda mandiri ukandimisa netsoka. Saka haana kumira netsoka dzake nokungoteerera ngoti Mwari ati simuka umire netsoka dzako, saka ndakumira netsoka dzangu. But mweya waMwari ane shoko racho rakareva kuti mira netsoka dzako, ndo wakauya maari ukachimumisa kuti achitaura Mwari sezvaida kuti ataure. Saka izvozvo zvinotaurwa nenzira iyoyo hazvikwanisi kududzirwa nemunhu. Kana profesi yati pachava noutsvene, kana profesi yati mweya yava nechedzosera kumwoyo yamadzibaba avo, kana profesi yati muchapinda mukubvutwa, hakuna munhu ane simba rekududzira izvozvo. But the same spirit yakataura inofanira kuti ichiuya patiri yokwanirisa zvakarehwa neprofesi. Hakusingosiya zvakaipa, hakusingofamba nokuteerera shoko raMwari, but mweya waMwari unofanira kukuzodza kuti uchiita Mwari sezvaanoda kuburikidza nomweya wake. Then kana zvadaro rava shoko raMwari. Ishe vatibatsire. Now, saka dauti tingoona zvekare Matthew chapter 3 ngatirave verse 7 kusvika pa 10. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarise navaSadhusi vachiuya kuzobhatidzwa, akati kwavari, vana venyoka, ndianiko vakakunyoverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musafunga kutaura mumwoyo wenyu muchiti Abhurahama ndibaba vedu, nokuti ndinoti kwamuri, Mwari ungamutsira Abhurahama vana pamabwe ava. Zvino sanhu ratoiswa pamudzi wemiti, saka muti mumwe nomumwe usingabereki zvibereko zvakanaka unotemwa ukakandirwa mumoto. Thank you. Now, Johani akatumwa kuti aparidze kutendeuka nokubhabhatidzwa. Saka Johani auya akatanga kuparidza kutendeuka nekukangamwirwa kwezvivi, achibhabhatidza ari kuna Jorodhani. Kwai vazhinji vavanyori navaFarisei vakanzwa maridzo yaJoni. John aitotaura, tendeukai mubhabhatidzwe. Izvozvo hazvina munhu anotadza kuzvinzwa. Kungozi tendeukai mubhabhatidzwe. Ndobva vauya vakati takatauya chitibhabhatidza. John ataura, vazvinzwa, vouya voda kubhabhatidzwa, Johani oramba kuvabhabhatidza. Woti ndiani wakakuudzai? But ndiwe kaJohn uri kutaura kuti uyai mutendeuke ndikubhabhatidzei. Ndiwe John uri kuparidza shoko rekuti vanhu ngavauye kuna Jorodhani vabhabhatidzwe. Then munoona kuti haisi nyaya kungoti ndanzwa ndibve batu, ndanzwa manzwa ari kutaurwa, ndanzwa zvaparidzwa, zvinodarika ipapo. John woti kana muchida kubhabhatidzwa
berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Zvoreva kuti shoko raMwari retendeuko kana ragamuchirwa nemunhu, mweya waMwari unofanira kuuya wodudzira shoko iroro mumunhu wanzwa. Unodudzira sei mweya waMwari? Sezvawakaita pana Genesis 1, unounza upenyu hweichecho chataurwa neshoko raMwari. Bhaibheri rinoti berekai zvibereko. Kana takutaura nyaya yokuberekwa kwezvibereko, hatisi kutaura pamusoro pechinhu chisina upenyu. Zvinotora mweya hweupenyu kuti pave neupenyu. You get the point? Hazvina basa uswa hunomera, hazvina basa imhuka dzinorarama, panofanira kuva nomweya weupenyu. Saka kana muchida kubhabhatidzwa, berekai zvibereko. Kureva kuti zvamanzwa hazvifaniri kuva zvinongoitwa, but ngazvive zvinoberekwa nesimba romweya waMwari wazodza shoko rawanzwa kutitendeuka. Saka it's not just a simple thing yekungoti ndatendeuka handizvoba towisana. Shevatibatsire. Mumwe wakambodero akaita nyaya dzake, tikati nyaya dzako waita watuda kubva padziri rekuda kutendeuka, saka unenge wanyanya kufamba munyaya dzako idzi. Saka nawada zvokutendeuka, wada kupa upenyu hwako, okay, shumira pamberi pavanhu utaure nekureurira upenyu hwako. Ndobva auya, ndobva adaro. Mumwe aone izvozvo achibva auya kwandiri futi akati saka daumira pamberi pavanhu nditaure. Ndikamuti hatinoda kutokuona muchechi macho itobuda, kana wauda kunamata wozodzoka. Is different. Asi nyaya kungodzokorora zvaitwa nomumwe. Anti munoona handiwo muraramiro watinoita pashoko raMwari. That's why we are not an organization. Hatisi sangano rinomisa zviga nezvimutemo zvokuti zvinofanira kuva zvakadai. Kana waita izvi zvoreva kuti watendeuka. Zvikava izvozvo inongova system. Chero munhu haada kungoita zvinhu anzara kuchechi kwedu, kana uchinge watoda isvo zvinofanira kuti utoda isvo. Can you see? Kana ukanga wadya nguruve unofanira kunyikwa 7 times. Kana uchinge waita izvi unofanira kungoda isvo. Ndo system inongovapo. But hazvina kudaro. Vamwe Paul akavati ndamuisa kuna Satani. Vamwe Paul akavati tendeukai pane chakaipa chamaita. Can you see? Haisi one system yekuti one size fits all. Ishoko raMwari. Amen. Andi munozviona. Saka Johani akavaudza haisi nyaya yokungouya muchiti nokuti mamboona vanhu vari mukiu vachibhabhatidzwa, imi mongouyawo moti sakada kubhabhatidzwa nokuti vamwe havabhabhatidzwa, saka taizi kubhabhatidzwa. Chiona kati musafunga kuti mumwe menyu tiri vana vaAbhurahama. Mwari anogona kumuchira vana kuna Abhurahama kumabwawa. Haisi nyaya yokungodzokorora, asi kuti isimba romweya mutsvene pamusoro peshoko rimwe nerimwe. Tinowisana. Isvo vatibatsire. I don't care ungava uri kuita chinhu chakanaka. Saka Johani akavabvunza, ndiani akuudzai? Maziya sei kuti panofanira kubhabhatidzwa vanhu? Chii chabata mumwoyo menyu? Mazvinzwa kunani? Isvo vatibatsire. Amen. Isi chesho ani zvaakasiita kuna vamwe vakauya vakamutevera, but kuno mumwe akamudza achiti okay, for instance mumwe akauya achiti
nditenderei ndinoviga baba wangu ndinoviga baba wangu Isaka tirega vakafa viga vakafavo iwe uya unditevere. Mumwe akauya akati kuti kunashe ise ndoda kukuteerai. Isaka akati usanditevera dzokera unoudza unopupurira zvawaitirwa kuna ivo vasara kumusha. Can you see? It's not one size fits all. Mwari unofanira kubata noupenyu hwangu. Mwari unofanira kubata nemwoyo wangu nesimba romweya wake kuti shoko rake kunyangwe rikataurwa risava shoko rangorehwa asi uve upenyu hwemweya waMwari hunoita kuti shoko irori richiva upenyu. Amen. Colossians chapter 1. Can you read from verse 9? Verse 9 and 10. Saka nesuwo kubvira pazuva ratakambwa hatiregi kunyengetererai nokukumbira kuti mudzadziswe nokudziva kwazvo kuda kwake pakuchenjera nokunzwisisa kwose kwomweya nokuti mufambe sezvinofanira Ishe muchimufadza pazvose muchibereka zvibereko pamabasa ose akanaka muchikura pakuziva Mwari kwazvo. Thank you. Paul ari kuti makanzwa shoko raMwari makaita zvakanaka munotenda munoitawo zvakarurama. Amen. Asi tiri kukunamatirai kuti imi mupiwe kuhwisisa kuri kwomweya kuti muve nezvibereko pamabasa ose akanaka. Na kana takutaura pamusoro pezvibereko zvamabasa zviri kureva kuti pane simba rohupenyu. Mabasa akanaka anogona kuitwa, but pano pari kurehwa zvinoberekwa kubva pane icho chakanaka chinoraramira mauri. Mabasa akanaka anofanira kuva zvibereko zvechakanaka chiri mauri. Saka chii chakanaka chingava mauri? Mweya mutsvene waMwari. Isone mera yekungoti ndaita zvakanaka, asi nyaya yokuti nhasi ndafamba zvakanaka. But kufamba zvakanaka kwanhasi ngakuve kwaberekwa nechakanaka chinotorarama chiri mauri. Hakuna chimwe chakadaro kunze kwomweya mutsvene. Saka Paul ari kuti hatisi kuda kuti mungoziva, knowledge is good, asi kana ukaziva usina mweya mutsvene azvibatsire. Amen. Towisana nekuti Paul ari kuti toda kuti mupiwe mweya wouchenjeri nokuhwisisa zviri shoko raMwari. Saka zvinotora upenyu hwomweya mutsvene. That's why we need kuzadzwa nomweya mutsvene. Tiri kuita zvakanaka, tiri kuimba zvakanaka, tiri kutaura zvakanaka, but handiyo banyaya yacho. It must be mweya mutsvene. Amen. Tinowisana. Amen. You can see somebody akapfeka zvakanaka zvakadzikama, but izvozvo handiwo mugumo uyezve handiko kuda kwaMwari. Peter unoti kushonga kwenyu ngakurege kuva kwokunze asi kwomunhu wakavandika womukati. Is that right?
Saka that's where the dressing ndo painotanga. Ndo panotanga vhudzi refu mumunhu womukati. Ndo munotanga kupfeka kwakadzikama mumunhu womukati. Then kana zvozoratidzwa kunze zvava maonekere echisingaoneki chiri mukati. Bhaibheri hariti here isu nekutenda tinohwisisa, tinozvigamuchira, tinozviona kuti zvinhu zvakaitwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinooneka, but zvakaitwa nezvisingaoneki. Anti munoona? Saka kana chaunoita chakanaka chisiri chabva pane chisingaoneki chakanaka, that means kunaka kwacho akureve chinhu. Tinovisana. Ndoshikonzeresa Jesu vakati, imi munonatsa mukombe kunze asi mukati makasviba. Munoumba nokuvakira makuva muchaaporesa kunze asi mukati muina mafupa. But ukaenda paguva rakavakwa rakanaka, hama is something to be admired. Vangani vakamira paguva asina kutorwa pikicha neguvero. Anti munoona? Because rakagadzirwa zvakanaka asi rakafukidza mafupa akavora. Saka haisi nyaya yokungova chinhu chakanaka kunze. Towisana. Haisi nyaya yokungopfeka zvakanaka kunze. Haisi nyaya yokupfeka zvakadzikama kunze. But kupfeka zvakadzikama ngakuve maonekere ezvisingaoneki zviri kudzikama kweshoko raMwari rabatwa, rafukidzwa, rafambiswa noMweya Mutsvene mukati mako. Then wozopfeka kunze zvova zvakanaka. Amen. Ishe vatibatsire. You know, kune nyika dziri very strict pamusoro pekupfeka. Mukaenda kunyika dzemaarabu idzo kune mamuslim, they're very strict panyaya yokupfeka. You know, it's like in America nekuno kwese kunoku kana zvipfeka zvinopfeka zvinofana kutodisplaya kuti unotoona kuti haiti chifeve. But in those countries hauoni munhu akapfeka miniskirt, hauoni munhu akaita zvinhu zvenhando, but vanongooneka saini kavanongoisa kanozikamwa nevanhu vetype iyoyo kuti musikana uyu kana akapfeka kamhete aka nemutoo wakadai ndiye. Can you see? Saka haisi nyaya yokupfeka, inyaya yomunhu womukati. You get the point? Kana zvava munhu womukati, zvoreva kuti chimwe nechimwe chandinoita handisi kuchiitira kuti chinongodzi chakanaka kana chinobva kuti chiitwe, but ndiri kuzviita maringe noMweya waMwari uri mukati mangu. Anti munoona? Saka shoko raMwari haasi maretera asi kuti Mweya waMwari. Ishe vatibatsire. Ndochikonzero Ezekiel audzwa nenyaya yemafupa aya, akaprofita mafupa akaungana, akaprofita marunda akavapo, akaprofita nyama ikavapo, akaprofita ganda rikavapo, but akazochiprofita kumhepo kuti mafupa awa achirarama. Sakarai ndiye muprofita kupedzisira tozoenda kuna Mikaya handiti? Kuna Malaki. Right. Chapter 10, chapter 12, verse 10. Chapter 12, verse 10. Shabira mweya wenyasha nokunyengetera pamusoro pemba yaDhavhidhi napamusoro pavagere Jerusarema. Achanditarira ini wavakabhora vachamuchema iye somunhu munochema mwanakomana wake mumwe chete. Vachava neshungu kwazvo pamusoro pake somunhu une shungu pamusoro pomwana wake dangwe. Nezva iri. Thank you. Okay. We just want verse 10. Now,
Mwari achitaura pamusoro peIsrael, kuunzwa kwavo kuna Mwari. Munofanira kucherechedza kuti izvi Ishe unotaura pamusoro peshumiro yenhume mbiri dziya kana 2 witnesses dziri kuna zvakazarurwa dziya, vanoshumira neshumiro yaMozisi naElijah ndo vachadzosa mweya waIsraeri kuti vadzokere kuna Mwari. Ndizvodi? Saka Mwari kana atuma shoko rake, pano anoti ndichadurura pamusoro peimba yaDhavhidha navagere Jerusarema mweya wenyasha newe kunyengetera. Anti munovona? Saka harisi shoko richangotaurwa koga naElijah naMozisi. Mwari haasi kungozodza varume ava kuti vangotaura shoko raMwari, but panguva inotaurwa shoko raMwari, Mwari achadurura mweya wokutendeuka. I don't care shoko rataurwa nomutoo upi. Kana Mwari akasaunza kana kukupa mweya wokutendeuka, hazvitendeutsezvo zvokuti shoko raparizwa. Nokuti rugwaro runo kuna zvakazarurwa. Mwari uchadurura kutonga kwake pamusoro pavanhu. Vacharwadziwa nekutonga kwaMwari, but varwadziwa kudaro vachanyanya kutuka Mwari. Saka isi nyaya yokuti ndarwadziwa, inyaya yokuti wabvuma, wapiwa mweya wokutendeuka. Amen. As much as Bible richiti vanhu ngavarangwe, vana ngavarangwe, I think you are acquainted nenyaya yokuti unokwanisa kurova mwana wache iyeyo still achingopopota kana kuti achitokutuka. Uchirova iye achingotaura zvaanotaura, uchirova achingotaura zvaanotaura. Handiti? But mumwe angapiwa shamhu imwe ndagura. Hati munoona? Nyaya ipo haisiye kungorwadziwa, but inyaya yomweya wokubvuma kuti ndakunganisa saka ndiri kurohwa. You get the point? Amen. Saka Mwari achadurura mweya wokutendeuka. Saka Ishe vakati kuna Peter, Satani akakumbira kuti akuzvungure sezviyo, asi ini ndakakunyengeterera. Anti munovona? Amen. Zvinotora mweya wokutendeuka, zvinotora mweya wenyasha kuti shoko raMwari nenyasha rikwanise kuva nesimba pamusoro paanenge anzwa. Amen. Saka hatiuyi kuzongoteverera, hatiuyi kuzongoita zvakataurwa neshoko raMwari. Tinokwanisa kuzviita, but Mwari orega kuzvigamuchira, nokuti hausi mweya wake wazviita. Zveharevera achiti vachauya zuva iro vachiti Ishe takaporesa vanorwara, takaita mashura nezita renyu. Ishe voti handikuzivei, endai kumaitira mabasa enyu. Havauya vachiti takamwadoro, havauya vachiti takauraya vanhu, havauya vachiti takaita zvakaipa, vane vachiti takaita zvamakataura, takaporesa vanorwara, tikaparidza shoko renyu. But Ishe vachati endai kumaitira mabasa enyu. Amen. Paul haana here kutevererwa nemusikana uya vane mweya wokuuka. Aitaura achiti vanhu ava vanotiparidza ruponeso, vanhu ava vanotiparidza ruponeso. But nezuva rechitatu Paul akati it's too much, akarayira mweya iwoyo kuti ubude mumusikana iye. Kuti anchakaipa chii? Ndakawana vamwe vanonamata, I think ndiJohani wechishanu, kwaye akaenda kumondoro akatanga kuparidza ikoko. Midzimu yokumondoro ikataurira vanhu ikati murume uyu ari kuparidza shoko raMwari, ari kudzidzisai zvakanaka zvokunamata. How can Mwari wokudenga apupurirwe nemidzimu? No, sir.
Gideon mweya yakaipa yaiuya kuna She isiti mwanakomana wangu ari kumusoro isachiti yarara. Paul akapupurwa nemusikana iye for 3 days, but akati no, mweya wakaipa buda. Mwari hapupurirwe nerima. Johani paakauya Bhaibheri ndachiti akanga ari chiedza achipupurira chiedza. Can you see? Saka Mwari hapupurirwe namashavi, Mwari hapupurirwe nemidzimu, Mwari unopupurirwa nomweya wake. Amen. Saka Mwari uchadurura mweya wokutendeuka, Mwari uchadurura mweya wenyasha. Amen. Ndokuti zvikwanise kugamuchirika. Azvina basa shoko raMwari ringataurwe mukutsanangurika kwakanaka. Azvina basa ringataurwa nemisodzi ichichema. Azvina basa ringataurwa nokunyengetedza. But kana Mwari asina kudurura mweya wokutendeuka, zvinoita fanika uri kudira mvura pamusoro pedhadha ari nyorove sezvinoita huku kana yakadirwa mvura. Jona akatumwa kuNinevhe akaparidza nyaya yekuparadzwa kweguta. Jona haana musemoni dzake dzaakaparidza kutaura nyaya kuti tendeukai. Aitovaudza nyaya kuti Mwari ari kuparadza guta. Mwari ari kuparadza guta rino. Mwari ari kuparadza guta rino. Ndobva aenda kunogara pasi pomuti uya womujuniki. But Mwari akadurura mweya wekutendeuka muvanhu vaya. Maidzo yaJona yakanga isina altar call. Yanga isina munhu wanotsinzi nyai ndiani anoda kusvipa kuna Mwari kuti asaonekwe nevanhu asanyara vanhu. Vhangeri yaJona yanga isina kudaro. Vhangeri yaJona yanga isina kuti vanoda kuti vatendeuke uyai pano. Yaingoti muri kuparara. Guta parakarega kuparadzwa naJona wacho akatogumukira Mwari akati seko Mwari musina kuparadza makanudza ndichikundiudza kuti vanokuparadzwa. But mweya wokutendeuka ndo wakapinda muna vanhu vasina kuparidzirwa kutendeuka. Vakaparidzirwa nyaya kuti muri kuparara. But Mwari akaisa mavari mweya wokutendeuka. That shows kuti hazvina basa unganyengetedzwa kuti utendeuke. Ungatsanangurirwa nyaya yokutendeuka. Ungaturikirwa nyaya yokutendeuka. Kana Mwari asina kudurura mweya wokutendeuka hazviiti kuti utendeuke. Uchibuda muno uchinanga kunyaya dzako straight. Andi munoona? Nemhaka yekuti zvinotora mweya waMwari kuti shoko raMwari rive effective, shoko raMwari rive nesimba. Saka Mwari wakadurura mweya wokutendeuka. Uchadurura pamusoro peimba yaJudha nepavagere muJerusarema mweya wenyasha ndowokutendeuka. Ishe vatibatsire. John chapter 4 23-24. John chapter 4 verse 23 kusvika verse 24. Asi nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Thank you. You know, this verse inongotaurwa very commonly. And verse wangu achiti munafanira kunamata mumweya nemuchokwadi. Munafanira kunamata mumweya nemuchokwadi. Mweya wacho vakaududzira nepakasiyana. Kana zvomweya mutsvene maRoma netsananguro yavo kuti mweya mutsvene chii. Vapostori vane nzira yavo yekutsanangura kuti mweya mutsvene chii. Andi munoona? Ma-assemblies of God ane nzira yavo yekutsanangura kuti mweya mutsvene chii. Vamwe vanoti unorira. Handiti? Vamwe vanoti unoita ndimi.
Saka waita ndimi wane mweya mutsvene. Kuna vamwe unovatambisa, unovasvutukisa, unovaitisa zvose zvakasiyana siyana zvinotaura pamusoro pemweya mutsvene. Asi Bhaibheri rinotaura richiti Mwari wacho ndimweya. Amen. But you know what, sometimes when akajairira kana munhu asvikirwa, nokuti ndokwatakabva kumasvikiro, kumweya inosvika pavanhu, ndongofauri kana mweya mutsvene wauya unofanira kuita ufutisa zvinongoitawo masvikiro. But pano Bhaibheri rati Mwari ndimweya. Amen. Mwari ari mweya ndiye anonzi pana John chapter 1 pakutanga kwevane shoko raiva kuna Mwari, shoko raiva Mwari. Saka Mwari ndimweya uye Mwari ishoko. Amen. Ndizvodi? Saka shoko raMwari kana ranzikwa nemunhu, mweya waMwari wakataura shoko pakutanga ukapinda mumunhu iyeyo, anokwanisa zvino kuchibata shoko racho. Amen. You know, ndakasongana nemwe mufundisi, ndakazana nemwe mufundisi rather, anongoti ndinoda kuti muzondipawo mabhuku aya ndiri kubhuruwayo, like wese maspoken word iwa ndichaverenga chaizvo. Ndakaverenga chaizvo. Kana ndiwewo munhu akaverenga maspoken word acho, obva ipapo odzokerazve kundoraramira muzvinhu zvesangano, woti waaverenga. Handi munoona, aisi nyaya yokungoverenga, nokuti kana vaverenga vanenge vachikutsvaka zvakanaka kubva ipapo. Nemwe mukomana vaigara mumba kwana brother Makunda, vairenda munemwe one of the spare rooms. Every day abva kubasa aizvivharira mumba imomo achiteerera service. Saka zvinenge chiparidzwa manenge achizvinzwa, next Sunday anenge achinoparidza kuchechi kwavo. Vakamuita muparidzi mukuru chaizvo, kuti mufanane chizaruro, achingokopera ari kuseri kwachinoparidza, chikopera ari kuseri kwachinoparidza. Ipapa hapana chake chaabata, hapana chaatenda, hapana chaagamuchira. Can you see? Azvirevi chinhu izvozvo. Zvotongoreva kuti hapana chaanzwa, because angotora zvinhu kwangonozvitaura. Handi zviri zvakati vanakomana vaSkeva, kunamata kwacho vanga vasingade, kuzvipa kuna Mwari kwacho vanga vasingade, asi vaida zvaitwa naPauro. Voenda kuna munhu ane mweya asvina, voti naJesu anoparidzwa naPauro. Handi munoona, ivo havasi vanomuparidza, ivo havana kumutenda, ivo havana kumugamuchira. Handi zviri zvakaitwa naSimoni N'anga, akati hei Mwari ndipeiwo simba iroro kuti wandinenge ndanamatira azadzwa nemweya mutsvene. Iye haune mweya mutsvene wacho, iye haadi kuzadzwa nawo, but ada kuti kana iye achinga aona vanhu vanouya kwaari ovapa mweya mutsvene. Handi munoona, kudakara mweya mutsvene wabata munhu, zvese zvaanonzwa hazvina zvazvinomubatsira. I don't care unganzwa nemunzwiro upi kuti shoko raMwari rinotiita zvakadai. Kana mweya waMwari usina kubata nomauri kuti uite zvinotaurwa neshoko raMwari, hauna maruramiro ekuzviita. Ndochikonzero Jesu akauta mukadzi wepaSamaria akati, iwe nyaya yokunamatwa kwaMwari haisi yemugomo, nyaya yokunamatwa kwaMwari haisi yomuJerusarema. Mwari ndimweya. Vanomunamata mumweya iwoyo nezvokwadi yemweya iwoyo. Anti munoona, saka shoko raMwari kwatiri haasi mashoko anotaurwa, haasi mashoko ekunzwa handisina ataurawo kumwe, haasi mashoko ekungoteedzera. Tinowisana, Mwari haatarisi izvozvo. Amen. Zvokuti nokuti waita zvakataurwa neshoko raMwari, ndiani waita izvozvo mauri? That's the thing. Nokuti Mwari ndimweya, vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuchokwadi. Chokwadi ichi haisi opposite yenhema,
chokwadi ndo maonekere echinhu muchimiro chacho chiri chaicho, kwete mumvuri, kwete kuteedzera. Can you see? Hazvina basa waita zvakanaka, but kana kuri kungoteedzera hazvina kunaka. Chakaipa chii? Apo vakati naJesu anoparidzwa naPauro. Pauro anga asikaparidze mumwe Jesu, aiparidza Jesu iye wakaroverwa, aiparidza Jesu akamuka nezuva retatu, aiparidza Jesu akasongana naye panzira yeDhamasiko. Saka these sons of Sceva vaitaura zvinhu zviri chaizvo, kwete Jesu anongotaurwa navamwe, but Jesu anoparidzwa naPauro. Ndiye watiri kuti wewe nezita raJesu iyeyo mweya wakaipa buda. But mweya hauna kubuda nekuda kwaizvozvo. Hauna kukundwa nezvinhu zvinongoteedzero, unokundwa nesimba. Amen. Saka ndiyongotenda Mwari ndi mweya. Amen. Vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Amen. Mweya waMwari achipupurirana nemweya yedu, Bhaibheri rachidaro. Ari ndizvo? Mweya waMwari unopupurirana nemweya yedu kuti tiri vana vaMwari. Amen. It bears witness. Amen. Ngatipfigei naVakorinte chipiri chapter 7. Or maybe tanga naVakorinte kutanga. Okay, then we go to Vakorinte chipiri. Vakorinte kutanga chapter 2. Just read verse 12 and 13. Ino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Izvo zvatinotauravo tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu, asi anodzidziswa nomweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vemweya. Thank you. Peter unoti zvatakauparidza shoko raMwari atinongokuparidzirai vain fables, dzinongoungano dzinongotaurika. Paul ari kuti zvinhu zvatinotaura kwamuri hatisi kutaura neuchenjeri unongova hwenyika ino. Amen. Nekuti Mwari, tanzwa kuti Mwari iyeyo ndimweya. Amen. Verse 12 was it? Vakorinte kutanga chapter 2 verse 12. Why isu takagamuchira kwete zvinhu zviri zvenyika kana zvinopiwa nomweya wenyika, asi nomweya waMwari, kuti tigoziva zvinhu izvi zvatakangopiwa hedu pachena naMwari. Hatina kuzviwana munjere kana kuti kudzidzisa kwenyika ino. Na kudzidzisa kwenyika ino, kudzidzisa kunoisa mumunhu kuti azive zvimwe zvezvinhu kunyange zvakanaka. The wisdom yenyika ino hama inokudzidzisa maths, wodziziva, wodzibata, kudakara wakuziva. Nemathematics, simba ramabatiro ezvinhu. Mona munhu akadizaina manhingari zvakaitwa nemaths, kuti kana zvikaitwa nomuto wakadai hachiwirewo kana kuwirawo, chichagara chiri panzvimbo. Hama injere dzemunhu idzodzo dzinobudisa zvinhuwo kwazvo zvinomira. Saka Mwari haana kutidzidzisa nomutoo iwoyo. Mwari unotidzidzisa nomweya wake, kuti zvinoitwa matiri zviitwe nesimba romweya waMwari. Ave Mwari unobata nomatiri, ave Mwari unoisa conviction, unoisa kunzwa mhaka matiri, ave Mwari unoisa mufaro nokufarira kunamata Mwari matiri, ave Mwari
kwete dzidziso inobva kumunhu. Nedzidziso yemunhu shuwa unokwanisa kuchengeta bvudzi rako rikareba. Nedzidziso yemunhu unokwanisa kupfeka zvakatsikama. But handizvo zvinotendesa mukubwinya. Amen. Zvinobva pakudzidziswa nomweya waMwari. Unobata ndozvomukati. Amen. Kuti tizive zvinhu zvatakangopiwa hedu pachena naMwari. Ndiye Mwari wakatidana. Amen. Vakorinto chipiri chapter 7. Can you read verse 8 on down, then we'll see where we can stop. Vakorinto chipiri chapter 7, verse 8. Start from verse 8. Kunyangwe ndakakuchemedzai nemwedzi yangu handidzidzi mwoyo, kunyangwe ndakanga ndichizvidya mwoyo hangu. Ndinoona kuti mwadzi iyo yakakuchemedzai asi yakanga iri nguva duku hayo. Zvino handifariri kuti makachemedzwa, asi nokuti makachemedzwa mukatendeuka, nokuti makachemedzwa sezvinoda Mwari, kuti murege kurasikirwa nechinhu nokuda kwedu. Nokuti kuchema sezvinoda Mwari kunouyisa kutendeuka, kunouyisa kuponeswa kusingazvidyi mwoyo, asi kuchema kwenyika kunouyisa rufu. Thank you. Paul akanyora nwadi kuvakorinde zvikaunza mavari kuchema, zvakaunza mavari kurwadziwa, zvakaunza mavari kusafara, nokuti nwadi yakanga ine mashoko ane simba. Saka Paul ari kuti handitotendeuki kana kudzoka panyaya zvandakaparidza kwamuri kunyange zvakakuchemedzai, nekuti ndinofara kuti seri kwokuchema ikoko zvakazounza kutendeuka. Nekuti pane kuchema kuri kuviri, pane kuchema kuri kwenyika kunounza rufu. Handi munoona Jesu musi waakaroverwa, musi waakabatwa achipiwa mhaka, pane vadzidzi vake vaviri vakakoniwa. Pana Judas Iscariot, iye akaenda akanomutengesa. Pana Simon Peter, akabvunzwa kuti uri mumwe wavo here, akati handimuzive. Ndizvodi vese vari vaviri vakasvika pakuona kuti vakanga vakoniwa, vakasvika pakuona kuti tatadza. Judas Iscariot akatora tambo akasungirira. Simon Peter akamanya akabuda kunze akanochema akatendeuka. Can you see? Vese vakanga vaita chinhu chimwe. Saka pane kuchema kwaJudas Iscariot kwakamita kuti ave neshungu, aona kuti shuwa ndatadza, ndaita zvinhu zvakaipa, beta ndizvisungirire. Zvinounza rufu. But kuchema kunobva kuna Mwari kunounza kutendeuka. Saka ndati nini, shoko raMwari harisi shoko rekungoti zvangotaurwa, asi kuti panofanira kuva nemweya wenyasha, mweya wokutendeuka, mweya wokuhwisisa, mweya wokuzarurirwa kuti Mwari zvavanotaura vanorevei pamusoro poupenyu hwangu. Saka Paul ari kuti ndinofara kuti makava nokuchema kwomumwari, godly sorrow, inounza kutendeuka. But kuchema kwenyika kunounza rufu. Hakuna nzvimbo, hakuna maruramire ekuti munhu atendeuke, nekuti zvinongowo zvenyika. Saka Bhaibheri rati hatidzidzise neuchenjeri hwenyika. Hakuna chiri chenyika chinounza kuruponeso. Paul ari pano kuchema kwenyika kunounza rufu. Kuti kuziva kwenyika kwai dai madzishe the princes enyika ino dai vaiziva vangadai vasina kurovera tenzi wokubwinya. But havana kuudzwa here kuti ndiye Kristu. Pilato haana kubvunza rakati uri mambo here, akati shuwa ndiri mambo, ndakaberekerwa izvozvo. Haana kuzviudzwa here. But zvakaitei kuna Pilato, asina kunza kutendeuka kwaari.
Bati chiveyo chiya chapatsime reSamaria chikati kuna Mesiya unoyezwa anotaura newe ndini iye, hachina kutendeuka here. Can you see? Vakanzwa mashoko akafanana. Bati kuna mumwe zvakaunza rufu, kuna mumwe zvakaunza ruponeso. Musiyano chii? Mweya waMwari. Kana mweya waMwari ukareka kududzira shoko raMwari mauri, aronkeya ucharinzwa makore mangani eupenyu hwako, hapana zvozvinoreva. Asina basa ndingariparidza makore mangani, asina zvozvinoreva kwandiri. Handi munozviona? Haisi nyaya yekuti ndazviparidza, haisi nyaya yekuti ndaverenga, haisi nyaya yekuti ndataura, asi nyaya yekuti mweya waMwari unotaureiko, unoreveiko, unodeiko, seri kwezvese zvatingadai tichiita. Saka pora ndinofara, hamuna kuchema nekuchema kwenyika, bati makachema nekuchema kwaMwari. Saka makarwadziwa, bati kurwadziwa kwenyu kwakanga kuri saturated, kwakazadzwa nenyasha dzaMwari. Saka nyasha idzodzo dzakakuendesai kukutendemuka. Amen. Nyasha dzinouya nei? Dzinouya nemweya waMwari. Amen. Kwaye ndichadurura mweya wokutendeuka nomweya wenyasha. Amen. Sekera Paul ataura pakerepa yepaEfeso achiti ndinokukumikidza zvino kuna Mwari nekushoko renyasha dzake. Harisi shoko roga rinofanira kuva saturated, rinofanira kuti rirungwe, rinofanira kuti ripiwe simba renyasha. Nyasha dzaMwari zvinobva pamweya wake, mweya wenyasha. Dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatinzwira nyasha, ndo zvinoreva shoko raMwari kwatiri. Amen. Atitevere shoko raMwari nenzira yemirayiro, atitevere shoko raMwari nenzira yekuti zvofanira zviitwe zvakadai. Totevera shoko raMwari kuti riite zvarinoda mukati muupenyu hwedu. Nokuti shoko raMwari ndiwo mweya. Pane mweya waMwari pane kusununguka, pane mweya waMwari pane upenyu, pane upenyu pane zvibereko. Amen. Zvinoendesa kukutendemuka, zvibereko zvinofadza Mwari, zvibereko zvinogamuchirika, zvibereko zviri chipiriso zvitsvene zvinogamuchirika pamberi paMwari. Dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatinzwira nyasha, kuti hama zviri shoko raMwari zvisava ngano, zvisava kungotaura, zvisangova kungoita matiri, asi ave Mwari unobata nomuupenyu hwedu. Mwari vatibatsire, tingasimuke.